ndobva ndati ndikuda kuyakotora zvinhu zvangu padare akanditi autori zvinhu zvako ndinokudi ndinokuuraya ukatora zvinhu zvako akandiudza kuti mbora yangu ine maronda wakandizadza chiedzi mapendi angu chaiwo ndaiwana ane mukadzi hembe dzangu chaidzo ndaiwana akagovera mukadzi uyu munhu ndakauya naye nenhau yechiuru ari musha mangu ini zvandakaita ndine chimari chitikitiki chandakapaa$20 inini vana mambo munoziva kuva tsotsi nhopi kunorwadza ndati ini vana tezva izvozvi right now nana vatete ndiri kutaura navo ndiye here padare vanotaura naye padare pamberi pamambo taura kuti achizvinzwira mambo achizvinzwira dare richinzwa mai pana panyange sumza voice yako Godfrey padare ndakabuda mumusha make ndabuda mumusha make ndobva pasina kupera mwedzi ndobva ndati ndikuda kuya kotora zvinhu zvangu Godfrey padare akanditi tsanangulayo kama wenye munhu murume wangu ndakabuda mushama ndakarohwa neuye ndakabuda mushama ndakarohwa neuye kwekutotiza tanetsana ndobva ndati ndikuda kuya kotora zvinhu zvangu padare akanditi autori zvinhu zvako ndinokudi ndinokuuraya ukatora zvinhu zvako ndobva tanetsana tadaro ndobva ndakazoinda kukumba kwake ndaenda kukumba kwake ndikaona zvipfuwo zvangu pai pane mbudzi pai pane mangarikuni ndikaona akadya ndobva andifonera akandiudza kuti mbora yangu ine maronda wakandizadza chiedzi uya undindise kuchipatara ndobva ndaenda naye kuchipatara ndobva notestiwa ndobva buda asina chiedzi mapendi angu chaiwo ndaiwana ane mukadzi hembe dzangu chaidzo ndaiwana akagovera mukadzi hembe dzangu so mune chii chenyu ambuya listi rana rikupire zvinhu zvenyu vanhu makanyora here listi yezvinhu zvenyu ndakanyoresa kuno kudaro mbudzi dzai dziri 5 mangarikuni angu anga ari 3 ndo mapendi here nechichi izvi mapendi handazvo hangu zvekuti kutaura pano pandakanyoresa handa kutaura ndiro chichi zvese midziyo yangu yese iri kumba kwake ainditi usatore ndokuvadza ndikatora zvinhu zvangu umwe anofa umwe anodi saka ndo zvatiri kubvunza kuti mauya here nelisti rezvinhu zvenyu mapureti enyu mapoto enyu ndini zvandoita mukaita unge mukusemeswa tiri kubvunza simple question makauya nelisti here rezvinhu zvenyu timuuya kupei zvinhu zvenyu ndanine mapleti angu maikana musina chandina aiwa mapleti ndinawo mapoto ndinawo machira ndinawo marata kubva kumarata kumatende kumadhoo ndinazvo zvinhu zvangu zviri kumusha kwapudu saka mamba kuti makanyora listi racho here pepa rokuziva zvinhu izvozvo ndisina chete ndozvingumodikanwa yedu kuti handina kuenda kanyora ndasingazvizivi kuti ndozvazvinoitabvunzwa zvimunotaura tiudzeiva padare zvinhu zvamai muri kuzvidii handina chokudavira panhau iyo uyu munhu ndakauya naye nenhau yechiuru ari musha mangu aina handisi kuti yakasendenedzwa sei takangosiya inini nhau iri hanged ndikapedzisira kufonera imi mambo mugere ipapo kuti handipo ndiri kupinga kurufu yechihure chaakaita ari musha mangu akatiza chihure tikauya muno mudare ndikafamba 4 times uyu asingauyi nechikomba chacho akazouya pamba pangu pakuuya kwake achinditsanangura kuti ane munhu ari kuhura naye achivanza uya sivanhu ndikati it's okay ndakazosumuka musuno manje ndaenda pachakari apo inzwai munodwa kutaura kuti kungokutora makasimba aiwa ine inzwai chimbonyarara ndoda kuenda pekuti ndakafonerai imimi mambo makagarapo kutaura kwakadaro handikude manzo handikude kutaura kwakadaro kana mutaura neni mandifonera right zvapindira papi kundifonera kwamakaita nenyaya tiinayo padare kundifonera kuti hamuna kukwanisa kuuya kudare muri kwamuri zvine chii chekuita tiri mudare
handiti nyaya yedu yatiri kubvunza ndeyemunhu amang'ara nyaya mudare mune zvinhu zvavo here zvavai nazvo zvamunazvo imi zvinhu zvavo motitsanangurira zvinhu vakasiya mai ava mumusha mambo nokuti havana kubva zvakanaka kubva kwavakaita mumusha mangu vakabva nenhau yechikuru kwete kuti muite kunge ndiri pate ndipasewo munyaya yenyu no hakusiri kutaura kwacho handiti kundifonera kwenyu hakunei nechekuita munyaya dzenyu nhasi taamudare ka pindurai zvinhu zvavo munazvo here ini pane chaataura chine chokwadi pane zvaanyeva very good ndokutaura kuti uyu mudzimai wangu ehe nyaya yekuvamba musauye makatsama handina kutsama kana makatsama musatsamure kwenyu wese madai iwai mambo iterera ndatika nemukana ndikuti musauye makatsamwa izvozvo chinokonzeresa kuti kweva wakatsamwa urase nyaya unorasa mafacts handitika 2 kana makatsamwira avo chirega yekutsamwira vanhu vamwe vari pano saka muri kunzi hamusi kutsanangura kudaira nyaya iri pano because mune dzimwe dzenyu dzamunadzo dzisiyei mupinduro iyi kana paine point yenyaya yekudhara yekupinda moipinza zvakanaka ndandine mubvunzo wani wekuti chihure chacho chine umbowe aiva isi nyaya iri padare vari kuti vakairipota itori imwe nyaya mai ava varipota nhumbi dzekuna baba avo ndiye chihure baba ndiyo ari kuipinza irimo iri yogavo saka vari kutotsananga kuti iri pending pending iri pending before dare irorimo ikuti makatanga kuudza nyaya yakuna ndinotenda ikafamba sei vamurangano nyaya yavo yamaya because kana vaine nyaya iri kuno kudaro yakataurwa kana kuti isina kutaurwa avo zova nenyaya ndo yakutaurwa kopa yevava yakatadza kutaurwa nechikonzero chipi vanhu mativi ose akabvida kuti kairi vakadi mativi ose mumhangariro iye padare pachake mai avo nevavaipomerana kuzivanda vakarega kuya makoti maviri ndokubva vangoti zii hapana akazombouya kuzokonzuma nekoti either plentiful or dependent saka takangozichengeta zviri instead nyaya zvainoita padare ndizvo iwe muridzo wenyaya ndionosunda nyaya yako muri panzwisisa chinhu chandanza nechoti makatongopa excuse yekuinda kurufu kubhingi ndirini iswa 22 ndowandakandandoti 22 mwedzi wapera museri uyo usiri uno wakaperera mwedzi upi wakapera ndemuna machi May 22 May ndopamakafona kuti hana kwasaka kudare ndinotenda ndopamamuri kurufu matodzoka nhasi aiwa kurufu aiwa pamakadzoka makaita sei nyaya yenyu right ndadzoka kudero mudzimai wangu ndofunga mukufonerana takanzwanana mudzimai akauya kumba tikayanana manyaya edu tikava mai nababa right tagara vatete vacho varipo tezvara ndinavo mufoni izvo kana muchinditendera kuvhura maodi ndikungotaurawo nhau yangu handiti saka ndikuti mudzimai wangu ndakuda kuenderai kure ndakuti ndipindure parubvunzo ramambo madzoka kurufu makasvikotaurana nemusikana wenyu ndobva madzokedzana mukayanana handiti zvinoreva kuti imimi makati nyaya yangu handichasunde ndopari kubvunzwa namambo kuti nyaya yenyu imi mai murikutaza kuti nyaya yenyu kwakunhakwa kumhanya izvi takuita nyaya yamai ava nekuda kuti ndamai ava chisimukai simudzai zvirenyu muchitaura chokwadi kuti ini ndakamisa nyaya yangu ndega because ndandawirirana nemudzimai saka hapana mapepa enyu dare kunatonzi aripo vari kufunga kuti iri pending apa imimi mai good books ndikuda kutaura pairi munoenderera mberi ndoda kuti tienderane kuti pakiriwe kuti why yamuri kuti makamhangara muchiti vana kuzoya 2 times ende pavakazodai ndimi makamisa nyaya yenyu because mumwe munhu wamama mangharira ndiye mukadzi wenyu wamama dzokerana naye apa ndofunga kuti nhasi vabvepi amai ndopa ndonga pindurai handitozivi mirai
kwenyu kumba vakabva rini? Kwangu vakabva muswa 21 mwedzi uyo dheti riri kutaurwa namambo. Aiyo dheti iro rakauya mukaunza nyaya kudai mai vakazodzoka mukaita mukadzi nemurume vakazobva rini mapedza mambotiwirira nei? Ndopandiri kuti vakauya muswa 22 muswa 21 ndopa vakabva vachitawirirana kuti vakuenda kubasa pachakare. Ndozvandoziva ndikazochisumuka dheti hangu ndingarirasika taakutevera kubasa kwemudzimai. Ndatevera kubasa kwemudzimai, mudzimai ndopa akasvika ava kutanga kutaridza maemotion okuti ndisotoka anaukisana naye ndakanovata kumba kwemuzukuru wangu kuseri kwachena. Tererai baba, tinodare ringe rine nyaya yari kutaura nhasi, nyaya yechikonzero mambo yekuti baba vaunza nyaya muno ikasazopera ndivo vakaimisa. Handitika vaimisa mukaona vaida kudzoka nyaya yenhasi zvavaifunga kuti vakazowirana vakonana futi. Hatina mbokonana, hatina. Kusaka vari ndo chitsotsi chacho chandoda kuexplain namuna mudari nemudzimai uyu. Hani mama vachiti murume wangu. Chitererai hatidai iso. Kana imi tererai baba, kana nyaya yenyu iya yamakanga mambosendeka imini muchida kuti ienderere mberi, uyai musimudzire nyaya yenyu yechikomba chiya munokwanisa vanitaura. Kana nyaya yenyu muchida kuti ienderere mberi ndimi manga makaimisa kuti manga madzokera nemukadzi wenyu. Kana muchionasa kuti nyaya yenyu inofanira kutaura tiina mberi, munonotaura naClerk of Court kuti nyaya yangu iya yandokumirawo dheti musumukana chipo inonzi reminder opo reminder. Iye zvino izvi ava manje ndo vauya vachiti pane zvinhu zvavakato imi muri kuti makatobva kumba kuzvokuramba kana kuti kuramba zvokuramba imimi pamuchato mamakaroorana sei muchato hapana kana tsvakirai aiwa tinoti mamakaroorwa sei mamakaroorana sei mapoto mapoto pamusoro inini vana mambo munoziva kuva tsotsi nhopi kunorwadza. Ndati ini vana tezva izvozvi right now nana vatete ndiri kutaura navo ndakanozivisa inini tichiwirirana kuti uyu ane mhuri yake hapana mwana. Handitika ndotozikamwa aiwa mari inoda vana tezva vachiramba baba. Tererai baba. Aiwa ndikutaura chokwadi izwaikava padare muna msindare menyu mauya izwai tokudzingai apa pamberi pedu zokorai kuti ho kuti zvamuda kufunudza zvemambo mukandi iwanyaanoona mambo pamamtsanangura ndozorega kuiwaika matauri angu anomaona kuti ndakabudisa umbo kwangu ikadenzwa futi ndikasvika ndaita drop down nyaya yangu saizvozvi anoona tizvozvi ndikuzamaiwaika ndati mudzimai inini vana tezvara vangu izvozvi kusvika ndaenda kuchakare handiti vana tezvara ndati ndiri kutaura navo kutonga nyaya dzemapoto munomu tiri kutonga nyaya yekuti mune midziyo anoda kusuka apa tinoda midziyo yemukadzi unekumba menyu. Handina mudziyo yake angu yanyoresa list rezvinhu zvenyu apa kana muchitonga kudzimba dzenyu nehama dzenyukana mauya muno mokuza kuda vachiisa dare ina napandasvisa kuti ani mawa mambo pane nyaya mabvunzo wekuti makabvisa mari iwai baba ndati ndakanozivisa baba ndati ndakanozivisa maodiyoti nawo ndinoda kuti ivo vanatezvara vave paground nokuti izvozvi ini ndogona kupindura muromo wevana baba vari apo moti ndinavo mambo chiita izvo inokuti vana baba vangu vanatezvara vari dzemwanaka ndikutava navo Jure ari pasi dedzai jure toda kuisa zimbi timbokuisa discipline kumapurisa
Autitaure nonsense kamundare kayo. Autkise dare ndataura nonsense yekuti baba ndindari 5 years ndakachengeta mhuri yangu iyi mawa achiti mudzimai wangu saka imimi isai njema dzacho vandawanda mukutuka dare aiwa handina mukutuka dare mutsanangura muri kundibvunza mubvunzo kundijengesa nhau yandikuexplaina kuti vana baba ndakanowazi nyaya yaimangaaoti ini yako iwe nyaya wakamhangara handina kuigara ukange wakuurana futi nemukadzi wako azvinozvangoitaura handina kuurana wakauya pamba pake kwete musango ndati inini vanatezvara nanavatete ndinavo wakauya ukaudza dare ndaiuya chinyaya inanatezvara pari zvino tichauya nechokwadi muno mudare pari zvino ndikukumbira kuti dareka musaita hasha nenhau yangu iri kuuya nanatezvara neni nemudzimai wangu ndiyo pane fomati pamuri kuda kusvika kuti vanatezvara vapindura takafamba sei takabva nepi tikadii andizvandiri kutsanangura moti todaanoti kwandiri kuti akuda ndikuresha kupindura kwete kuti ndikusorana nadare ndonzi godfrey padare padare makambowatenda matare handisati kutotari mune dare here aiwa iseneme ndakanongwanikaya nababa iripo alright zvinoita pane mitemo yemudare munotaura zvakadzikama kwete utangoda kutityisa mudare uchipindura zvekubvunzwa. Simple question. Mopindura kutanga kuti wada kubatsira ndiani mudare. Toda kubvunza ibvunzo wamusikuda kupindura futi. Asi mubve maupindura. Good. Mati makazivisa pana tezvara munozikanwa. Makazivisa nei? Ini zvandakaita ndine chimari chitikitiki chandakapa. Makazivisa nemari $20. Asi baba vacho vachiwa manoti. Musaenda mberi ndopati kuti pane pamunorasika. Sorry. Makazivisa $20 pana tezvara. Mune 5 years muchigara nemurei. Muchichengeta murei. Makazivisa rini? Tuna 2026. Gore ratakatorana nemudzimai takaenda kurufu. Aiwa ndozvandiri kuzama kutsana. Makazivisa gore ripi? Patakaenda kurufu. Rufu rwakaitika gore ripi? Ava vangandibatsira noti rufu rwaiva kumba kwavo. Imune makore mangani? Ini. Ukurarama kwangu ndine 53. Makazvarwa musi wani? 4 December 1973. Makaenda kurufu rini? Ndiri nani naipi? Waika ndikunatsa kutsanangura zvinobatika zvisiri zvechitso maipia ndau ndonangana nababa vandakanangana navo varipo vapenyu vandakapa ndovaziva kutaura idiki zvandasua ndichizivisa kuti ndindine mwana uyu ndakanobuda pachena ndakanobuda pachena kwete ndazva vanopupura mai avo ende nanhasi hama dzacho dzose mufoni mangu umu ndinavo vandiri kutaura navo nanhasi nanatete nanatete musaudze dare kuti tinditaure nyaya iyi ndoda ndingari apa aiwa sorry dare ndiro rinoti matauriro amaita mbomira dare ndiro rinoti matauriro amuri kuita zvave kudanhinga imi muri kuudza dare kuti nyaya yangu itauro ningafangara pasina izvozvo handikuudzei muromo kwizi unenge wakabitirirwa nokuti iwaika mandidzora asi still nhau dzina mai ava dzinondirwadza mai ava vanondirwadzisa pakurarama kwangu mai ava ndirwadzisa dare zvarinoita rine maprocedures aro musapare mhosva aiwa ndatenda imi musina mhosva munoda bharisa kufai mazvinzwa ukaamtityisa madare sorry baba ndambozvisa aiwa ina ndapa ndatyisa saka nyaya yauya namai mutichina pindurai nauyauya namai ava handina pandakatukana nemudzimai wangu ini pari zvino nauyauya namai ava hanzi mune mapoto mapendi marata nezvimwe nemudzi nemagarikoni zvakasiyiwa pamakaparadzana namai ava vakaita zvekutiza pamba imi mazotaura kuti zveshuwa vakatiza chipfambi pamba pavakatiza chipfambi pane zvinhu zvavari kuti zvavo zvakasara pindurai nyaya iyoyo yakazvimirira right chandogona kupindura chakazara mapoto aripo
nhumbi vakauya vakashaya nezvigubhu nepoto nemarata. Aiwa, izvo ndopindwa kuti zviripo. Aivako zvikapera. Hai, zvakafa. Nembudzi dzakapera. Pana chiripo 5. 3. Hapana kana chiripo. Zvaiva zveava kwete, zvaiva zvemhuri kwose muchiti ndezvirime ishe ina handigoni kupupura chokwadi changu pamusi paMwari, asi veraini ndo vangandipupurira. Zvinhu izvi ndezvekune imwe imba, mbudzi kubva kumbudzi kubva kumangarikuni acho ndezvekune imwe imba yangu yandakabva ndikauyisa mumusha make kwete kuti kwai zvokuti zvangu ndakabva kubva kungoro ndakazotengesa zvangu kuti tile pamba kubva kungoro. Mungandibizira mapoto mangani? Mapoto ndane maseti 2. mambobuda mama unoti kuzama kubatsira naye pane yakutaura ataure marata mangani? ati marata aripo marata pane 9 ne5. sema masama noparadza aiwa pane amwe andakabva nawo akasiyana size aiwa akafanana 9 kuti mamwe amwe ndakabisa kune imwe imba, amwe ndakapiwa nemwana wangu. saka zvanzi marata mangani timotora namba chete i14. musaita dambudziko rimwe chete kuti 14 mubva matira rekupindura zvisina kubvira saka hanzi mangarikuni aivako 3 akafa mbudzi 5 hanzi dzakafa yakunofiwa pamusoro wemambo. Inini nyaya yekuroora baba wandiri, ini mubvunzo wangu ndewekuti mai wati ndiwo wakabuda murelationship, handitika wakapogupuro here since wakapiwa tsvagirai kuno kuroorwa kawo toda kuti zvoita vanhu vachinanga panyaya mambonzo mambo vakuti hatidi nyaya yekutora nyaya dzemapoto mukanyatsotarisisa mumwe wevanhu vari mumarelationship vari kutaura vaitaita mapoto hakuna koti inopromota illegality mapoto handiti kuti koti inopezvedzera kurasika kwezvinhu handiti that's why muri kuona kuti vanhu vari kudzoka panyaya yakamangara kutsvagirai kuno $20 hatina tezvakamangara kuti mwana wangu hana kuroorwa bani takati tingobvunza daona kuti ukama hwavo relationship yavo yacho yakamira sei inonzi chii. Sa uya anogona ngobuda ega. Hatisi kutonga kurambana kwevana. Handiti tiri kutonga zvinhu zvaamai ava. Zvinogona zobatana paproperty. Ya ndomwe mune munyaya yamuda uripo. Ava vari kuti vakauya mumusha menyu baba vaine mangarikuni matatu nengoro nemarata nembudzi ndo zvinhu zvavari kuti pamasiyanirano ataita ndakandida kubuda nazvo zvinhu zvangu mambo nona nyaya kuramba ichita 5 years mudare pana unenge achinyepa. Ini ndinoimba ndine vagarisani muraini ndina masabhuku ndina mavakidzana aiwa sorry tati zvinhu zveava zvakati kwete mangarikuni ngambonditsanangura kuti wakauya nawo sei handitika handizivi ini ndiri bhiridha mangarikuni ndinozva ndini ndaipasa mai vandoda inini kwete ivo mangarikuni ini ndiri bhiridha ndaimatenga pandovaka pandinopupura kuti ndakamatora pamainingi ndovapa maichengeta samuridzi womusha nanhasi zvose izvozvo ndo zvandikupupura ndezvemusha. Mai ava mudzimai wangu andodisa hongu ivo havo vafarira zvavari kufarira izvi zvanhasi handikoni kuvadzivisa kundiramba. Chero musi wavabva hatina kumbenge tine bopoto. Chero musi wandatevera kuchakare handina kunoita noise. Vakazama kundinda pameso pemutemo pemapurisa ndikatsanangura sokutsanangura ikoko zvandikuona mira yenyu vapadara zvandikuona mambo
zvinhu izvogona zviriko murume wekutora manazvo ari kudamu aone zvino kutora so murume chipi ndodzinei kana uchida mukadzi uchiti zvinonzi rononyenga rinohwara handiti chiregedza kumusenzesera hasha chimutaurira zvinhu zvinoita kuti uita se todzokera nemunhu ndinapa ndakamboita hasha aiwa tatodziona titaure zvekunyepa hatikureve tatozviona pauri mistake tatopaona chisimba chako tatochiona kana kuti chishandisa kwatiri kuzoti une mukadzi saka zvagadzirisepa imai muchiri kudiwa vhuma kuvakika mwangu eni kwete ndakazama kubuda kuita zvinhu chakusa kunge kuti kuzotsvaga ploti kuti titenge musha tiri tose ndikati waparara zvakesari kuna kesari inini kwete handichadi handiriwo wegwi zvinhu zvangu ndikwere ndiri kunyatwa nezvinhu zvangu kwete ndinogara kunonzi kwachitemerere apa pafamba kwachitemerere Bigstone ndokwamuri namai saka ava vari kuti makakwaya zvinhu makave nezvinhu pamwe chete vave kuda kusiya mambo ni ndofunga mambo ndibonesa mukati no zvinhu zvese zvoda kuoneswawo nevamwe ini maone rangu nepfungwa dzamai handigoni kuvapikisa zvavanoda kuita ndachimbohwisa kuramba tine kuvaka asi ndine chichemo chandinacho kuna mai ava tichidanana havanondibudira pachena kuti vari muchirongo painau ini ndiri kurwara chero kumukira umwe mukadzi handikwanisi ndo nhau yandinayo izvozvi chero makadhi angu inyaya yekuti ndamakangamwa chete ari kungova nemajekiseni kuti ndirapiwe zvandiri kuona ndo nhau yandakasungana namai kuti hakuna unoramba umwe aina nhambo vashungurudza chero hama dzacho muchiwa ndichitsaura handina pandakashungurudza mai avo kutaura chokwadi izvozvi ndiri mugwere handikwanisi chero kuvata neumwe mukadzi kunze kwavo ivo saka inzvai baba pamusoro imambo inzvai baba sanangurai kuti mai vakandisunga here kavakuita sei nenzira kuti kana kwavari ichimuka handiti kwangu isingamuki zvinonzi kudii pachivanhu handiti iye akauya kwamuri pabondero zvinoita handiti zvokurevesa tenderei ndikubvunzei zvinoita handiti mukana autazvi saka kunonzi kudii pachivanhu handitozivi saka hamusi kugwara makagadzikwa nemenzirako nomudzimai wako iwede wachigara pasi nemadzimambo kunoku wede ndedambudziko rakati ndikaenda kumudzimai wangu aiwa imbumburu but ndikatiwo ndimboba hakuna mbumburu vana mambo vokuti vokuonesa ndosaka ndauya baba kuno ivo vagere papa pakati vati murume vane hasha dzenyaya isingazikamupana yaruka kuti tirote yakamutsamwisa asina kutaura amai muri zesa kuna baba ava hadi kukusiyai tanandichifunga zvichida ngativadzorerei kumba munhu kana uchida mudzimai wako dare riri kuona kuti shuwa zvimwe zvamungave makatadzirana kana kuitirana zvinogona kuitwa nemunhu asingazivi kuti patozopedzisira tasvika nepano saka taida kuti mudzoke kudare musi wa17 tichiona kuti pane zvachinja pavanhu vaviri murume aenda here kumudzimai kuti vataurirane achishandisa nzira dzake mudzimai atanyoresa zvinhu zvakava handiti kana zvinhu zvikanzi hazvipo sinyori vanhu mamiri mukadzi nemurume mbudzi inofa hatingazvirambi mbudzi yafa inganzi ngaibhadharwe here nekuda kwokuti tarambana zvese zvoda kuongororwa nedare kuti chinofanira kubhadharwa kana chiripo kana vanhu vapinda mudare vachiratidza kuti zveshuwa zvaramba zvatati kufuma
but mukana wekuti vanhu vataurirana aiwa tinotenderwa sedare kukupai mukana wekuti aiwa endai zvekunangana zvekuti kwanzi kusungwa kuita sei nekudini izvozvo hakuna mukadzi anosunga murume wasingadi handiti but wasungwa nani inyaya yanga kuchiitaurwa nevanhu vaviri muchiudzana kuona kashamari zvakazodai zvakadai zvekurwara zvatingataure zvekuti ndazorwara zvekutaurwa navapadare ndazorwara mukadzi uyu haana kuzondidini koimi matare zvaanoita anobvunza mibvunzo yakanaka iwo musi wokutanga muchirara naamai ava zvii zvamakanga maita zvekutsvaga kufunga kuti kutsvaga utano hwedu pauviri hwedu handiti mangosvika masangana uko basa ratorohwa makutoenda muchinanzvira nhasi mozoti haana kundiudza wamaida kuti akuudzei kana imusina kumuudzawo ndiani hazvisiri zvo zvatinotaura handiti munhu kana wapinda mudare ukafunga kuti kuda kuti dare rindibatsire panhau yemudzimai wangu nokuti mudzimai wangu ndinomuda unokumbira dare rokubatsira kukukumbirira kuti mai mungaurayiwo musha here wamagara mazuva enyu akadai aiwa ndine dambudziko rakati padambudziko ramunaro irorwe ndorochionekwa manje kuti no nepamazosvikisana nhasi panoratidza umwe kuti adzoke mumabasa akaipa angachiita nokuti mamuratidza kuti ndogona kutora danho iri kana tasvika pakati iye akutoziva kuti tikasvikisana pakati nemudzimayo tinogona kuzopedzisira tadai saka ndoda kudzorerai kumba mouya musi wa17 muchitiudza zvamune maronga amai handimanyoresa zvinhu zvenyu munonyoresa listi rezvinhu zvenyu kana kuenda pamunodzoka musi wa17 nemari zavo dzamunenge muchiuya nawo kudare ndo anokutipa zvinhu zvenyu zvakanyorwa nekuti dare ndorotiona kuti pane zvinofanira kudzoserwa hapana tetichanzwa hapana munhu atopana ndatopedza zvataurwa kutodzoka musina result ikoko itori result zvinopa dare kuti richipedzisa nyaya yenyu pamusoro dare result yamukutaura kurwara kwababa here